Zimbabwe muri rudadiso kusangana kwatiri kuita hama dzinodikanwa. Tauya nechirongwa chiya, chirongwa chenhau iri kuitika paMount Darwin, nhauka yekutorwa kwemadzimai naatezvara. Ndo chikamu chatoda kumbokupai chekugumisira katozoendera mberi munguva inotevera, kunyanya kana nhau yacho yamumaoko amambo yakutongwa yapadare. Asi pari zvino regai tikupei chikamu chekupedzisira ka tombotaurawo kanevehukama, tichitaurawo zvakare nasabhuku, totaurawo kana ivo varidzi vemhosva, tinzwe kuti zvakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri eZimbabwe tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Chihera vanditiza zvakare nhasi, soko vanditiza zvakare nhasi, hanzi aiwa nhau inoda iwewe uri wega. Naizvozvoka ndiri ndihega. Muupenyu tinosangana matambudziko akasiyana siyana. Vamwe vanotorasikirwa neupenyu chaiko, vamwe kutorwa nenjodzi nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira. Batai Andrew Neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai, vadikani vedu vararama. Tafambirawo nhau iri kuitika mumusha menyu, saka tida kuti mutiudzewo zvamunoziva pamusoro penhau iyoyi, uye zvokuti mapapi nayo nyaya iyoyi. Nyaya yakaitika vana vangu vanogara village kuno. Chinoitika vana vanenge vachienda kunoshavawo uko mukaradzi uko kutsvaga zvinobatsira pamusha. Saka vana vaenda uko, zvavakazobata ikokuyoko isi tisingazvione, asi zvinozobuda manje through zvinenge zvaitika kupi ikoko. Chakaitika ndochokuti vana vaenda kurukova, vasvika pakuita mhirizhonga dzavo ikoko. Ndozvokuti mumwe mwana ndibaba, mumwe mwana baba vaenda kunopinda mumba momuroora, ndobva varara nomuroora. Saka muridzi womukadzi nomukoma wake vakanga vaenda kana nekumwa kumabhawa kwavo. Vamwa kumabhawa kwavo vakuchidzoka kumba kuti akunorara. Uyo uchisvika mumusasa makamuna wani. Ko mukadzi wangu aendepi? Arega tichinotarira kwani kwamukoma. Pari kunotarira kwamukoma kuyoko aika ndo pari kutoona mukono uri pai ukatorara pamusoro pomukadzi. Akaiwe munhu kana waonawo nemaziso akanditi pakutotanga mhirizhonga pakutohwiwa ka. Vakadzi vaira vakutotanga kutodhemenja muridzi womukadzi uyoyo. Ichi chikomba ndobva chachingizhira. Zvamira zvakadaro, vana vakwanisa kuya kuno. Zvanzi asabhundo nyaya iripo. Takataura tazvinza tazviona. Iyo chokutanga ndochokuti iyi police case chienda kumapurisa unoripota nyaya iyi. Kana waripota nyaya iyi vachakupa chitsamba chokuti uende kunorapwa. Vachakutaura zvokuita ikoko. Shuwa mwana akaenda akaisa ripoti yake
akapuwa tsamba akaenda kuchipatara. Muchipatara akaona kuti hakuna. Ndobva azonzi unozodzoka zuva rekati. Shuwa akazodzokera iko kuye. Asi ndakabvunza ndikati kwewe nini zvamauya imakomana mega kumukadzi mamsiya akadzi mawasiya kupi. Zvanzi tawasiya kurukowa ndikati matosiyira chikomba ka. Chakuteta zvachinoda. Maitire izvozvo. Kana akazviona iko ndobva adzokera kurukova kutora mhuri. Ndopa akasvika iko kuna sabhuku ariko anonzi Chanakira. Anonzi Izere. Akakokorodza semhuri nemakomiti yake. Vakaitonga nyaya iyoyo. Yakatonga zvakanaka. Zvikachinzora zvatakuita isisi imimi mese imimi nevakadzi vacho saina ipapi. Apa kuti muri kubvumirana nemhosva yamakapara. Vakanga vakuda kuramba vakadzi vane kuti vari kutsigira chikomba. Vakazomanikidzwa vakasaina. Zvikachinzi nawe sabhuku uyoyu ndakuchitakura uyu apomborehwa mukadzi wake angapondwa ukada kufamba nevanhu wapi awa. Akakwanisa kutakura nomotokari kusvika paJosia. Ndobva asiya kudyanzi yochenda kumba. Waya vakadzingwa kuti mese chibva ipano papurazi pangu achada kuonai nezvamuri kuita izvi. Apo vari kudaro isi tine dendemaro redu remhondoro ratiri kuita chiwanhu chedu kupi ikoko ndobva vapisira. Iye sabhu ndobva azviona kuti vana vapisa mhondoro dzikuita dendemaro uko. Zvakanaka. Isi tiri kushedza kuenda kwamambo. Tasvika kwamambo nezuro. Tine mhondoro tichikurukura nemhondoro. Tikudaita rimwe bira futuko. Ndopa ndakashedza ndikanzi sabhu chiroma yakuno. Ndobva ndapinda matare yavo. Zvanzi uri kuziva mhosva yakaitika uko here? Ndikati hungu. Vana vako vanochiitiko chakaitika uko. Zvikachinzi namambo. Maminetsi yavo apa napa. Ndikati ndipei maminetsi acho. Ndobva ndaaverenga ndobva ndayaona. Ndikati chifi handizva maoko makoka zvakanaka. Nyaya iripo mwana achatanga arapwa kupi kuchipatara. Sezvo akapuwa tsamba nemapurisa. Kana apora mapurisa achapa murango wavo mhirizhonga yakaitika kupi uko. Kana vapedza vachatidzorera. Vana vevo vaya vakaita chiitike ichochi ichi munozvimina zvechivanhu chedu chisingadi kuti iwe baba kana wapinda mumba momuroora unobhadhara chimina. Uko kubira redu ravasvibisa kunobviswa ng'ombe chimina. Tichazoita kuti vauye kuno kana vapedza. Saka ndovana vacho vari pano angamutaura navo apa. Saka nyaya kana vapedza kuitwa zvinoitwa nemadhokota uko. Mapurisa vapedza murango wavo takutora vana vaye vakaenda kwachifi. Vonobvisa zvinoda kuti zvibviswe chimina chokuchenwa nyika ino. Wobva aripa murume akatadzirwa nokuda kwomukadzi uyu. Poripwa. Ndo zvandiri kutsanangurirai chiitiko chimusha mangu. Aiwa tinotenda zvikuru. Asi tomboti nawi yabata muroora. Munozvifambisa seiwo. Tomboti ndimi tisiri kumirira mambo kutonga kwawo. Munoitonga sei nawo yakadaro? Isusu hatichatonga. Nokuti sabhuku akatonga uko akafanana neni. Zvatinotonga ndozvimwe chete. Patenda kudzitura kwamambo ndokumwe chete. Hatichashora sabhuku zvaakaita nokuti idare rimwe chete. Pandakandasiya ndopokuti sabhuku achibvunza nyaya iyo iyi. Vakadzi vakanga vari panyaya iyi vachiiteerera. Vakava nokushungurudzika nechigumbu maringe nevaroora vangu vakuru. Nokuti vakatotobvunzwa kuti imimi takakuwanai muri mutsime. Vakakotamisana nechikomba mutsime. Havana kana kuparamba kana pabvuma. Ainzako ndiani? Varoora vangu vakuru. Vese vakuru. Okutiza. Saka havagone kuramba kuti asingazive chikomba. Because ndakazobvunza ini chibvunza chikomba chacho ndikati nawe ko chiwindi chake chokuti iwe shuwa varova vanhu, varova varume varidzi. Varidzi vayotiza woenda. Iwe usara ungana vakadzi vacho zuva rese. Usara uchiungana vakadzi vacho chiwindi chako ndechei.
ndakabvunza nyaya yetimu mumba imomo kumanheru akatadza kupindura nyaya yacho vanga vari pakati anoda kurohwa kuti ataure chokwadi saka chikomba chairatidza kuti chaitaura chiti uyu ndakadana naye mai manje asi mukuru ndaanonguva naye saka pakubhadhira mumbeshi mina nda kubhadhira mukuru uyu saka mbo vakanyatsanyorwa kumaminitsi uriko ndikutaura panapa vakanyorwa naIzere kumaminitsi urimo umboyo saka vanhu vaitoshungurudzika nenyaya nechiitiko ichocho. ndina maandri amweni ndina amenyatsanga ndikuda kumbotaurawo ndichida kubvunza baba ava kuti ko mimi baba imi shungu yenye kuzoti munopinda musasa muchirara noarora chii ndichibvunzawo baba ava kuti chiwindi chawo ndechecho kuti vanorara imba imwe chete noarora vachiziva kuti warora wangu chimina. apa pakugara apa patikatanga kugara tese tongoda anga asiri muroora wangu handiti angari murava tichitanga kugara tese ndikupindura zviri panapa kuti angari chi angari vatangotanga kuti chigara tikata se tikadaro pese patazingenda kushanda pese taigwa tichi tikasvika ikoko taigwa tende edu 1 handika tongopinda mupi imomo torara tobaticha se tichienda saka nhasi uno mbamira ndipotanga ndapedza kutaura izvo nokuti ini nyaya iri ini panapa magona kundisungirira andika bosi baba wangu inika wamuti baba wangu waiti chikuna awa baba wangu akasvika pakufa andika ukama hamukutaura nhasi usipo ndatiteerera isai zvandiri kutaura musade kundimponyekedza andika ndichokuti pakatanga chi nyaya iyi baba wangu ini akasvika pakufa mirai nditaure ndinotaura nditi ndinotaura inini kuti pazvikaitika zvinhu izvo andika chitanga nokuti ukama mhangu siti ukama ukachinjwa mukuzviziva aiwa ndati mukuzviziva kuti ukama ukachinjwa inini ndiri kubvunza nokuda kwokuti ini ndimurorwamo muno mumachiroro mamuno manditi kwakaitwa ukama huchichinjiwa wakanzi inini wanga ari baba mudiki wangu inini nhasi watezvara zvakafanana nokuti inini ndenge ndina uyo mukomana anonzi Bhasaniya chiroroma ndaitomuti kare muramu ndakakura ndichiziva kuti anga ari muramu asi pakazodzika mutemo wekuti kubva nhasi hatichazvida atezvara nanhasi uno ndikuachorera ndichiti nchi makadiko baba saka nhasi uno isisi tikuzoti isisi vanhu vaenda kumukaradzi uku vanhu vakaenda kuzorara mumba mumwe chete naatezvara zviri kuzofamba sei imimi atezvara wacho imimi manga muchiziva kuti uyu muroora mukupinda sei naye mumusasa imi makadzika bumbiro romutemo kuti tikakunzwe muchirara kana muchiseka murikaenda kwamambo nokuti zvikataurwa izvozvo kuti inini ndikaseka nowawo kawanda taura kuti Bhasaniya ndichiseka naye chiramanzi munoenda kupi kwamambo ko imimi chiwindi chenyu baba imi chokuzorara mumba nomuroora mumusasa mumwe chete zviri kufamba sei ipapo ndopatunomubvunzo ndipande kuti ndiyo magara atengeta sei ataingoiti imi maizogara semuchiziva kuti pakagadzirwa kuti uyu muroora kudara rikatongwa uku andika ndiyo bhozi nyaya ikaita kuti inini ingandi kuti pakatongwa nyaya iyi chitaurwa izvi zvamunotaura panapa izvi ndiyo ndikabvuma kuti ipapo ndikatadza andika ndizvo ndikabvuma ndikata se ndikatadza zvataita izvika ndengoti tiri kushandawo zveduwo andika ndisandi kuti inini ndo zvandaifunga kuti kutadza andika ndiwa minitsi andiri kuziva nyaya kaenda ukunzi mosva yokuti iyi ndaita se ndabvuma kuti shwa ndikatadza kapa panga makuramba imimi muchitaura kuti inini ndakaenda kurara ndakasvika manheru handiti ndo zviri kutaura naimi vanhu vangu kwandiri ndakasvika manheru inobva ndaenda kumurara kumusasa kupi uko asi amaropa wataura wega nekuti kunyepa mhuri yeZimbabwe baba tikarara tiri vanhu vangani 3 handiti ndizvozvo here mhuri yeZimbabwe nhasi uno amaropa ndowataura wegani asi baba vari kutaura ndiri musasa ndakarara ndiri 1 aiwa kana manzwa zvandatauraka ipapa naudaro asi tikunyepera here munhu naimi vanhu hongu zvamukutaura zvinhu anoshamba tikunyepa here apa hazvisiri handiti isisi tikuda kuziva kuti mimi muri atezvera wedu maiziva chiwindi checho kuti munoenda rara mimba imwe chete nomuroora imi chiziva kuti tikadzika bumbiro redu romutemo kuno ipapo inga ndikubvumawana ipapo kuti kana pakataurwa nyaya iyi ipapo ndikaita se ndikabvuma handiti ipapo ndikaita se ndikabvuma asi nyaya iripo nokuti pamuri kuzoti pamukanganisa nyanyuka ndepekuti paita nyaya ngani
2 Koyu muroro yandiri kuramba ika uyu ndakabvira naye 2017 handiti zvikutawa 2017 ndiye mukuru andikatanga kudanana naye uyu ndikazodanana naye manje handiti ndo zvamukutawa akatazva ndiye maropa ndizvo maropa awa bangukuru bariza wataura kuti patikatonga naIzaya akanzi uyu mukuru inoenda kuripira mombe echimina nokuti ndakabvirana ichi kare handiti ndizvo here mhuri yeZimbabwe mirai ayo nyaya iripo ndikuudzei chokwadi chiripo ndikupindure chokwadi chiripo imi mireka mukuona baba akamira pava ndiyo munhu ari kukonzesa zvinhu zvisafamba ndikatadza andika asi awa ndiye munhu mbomirai baba waka ndiyo munhu ari kuuraya umbo wafanira ngokagadzirisa nyaya kupi tichiri upo kwaitikira nyaya andika nokuti munhu aifanira ngachihwitinisa zvikaonera panguva andika pachiri mahwitinesi mangani 2 mwana wawo nemumwe wakupi weuko mahwitinesi ndiye aifanira ngachikrasha nari mangani yari 2 yachitora zvakaita sezvakaona patemi kanzi wanhu handei kugadzisa nyaya ipi ichi andika uyu mwana wawo wakamura muzenda kuhwitinisa tatirege tibvunzochi mubvunzo kuti titero mangwana kuti kana arate sasa vamwe chete tizvitangire panapa izvo zviti kutendawo kumukaradzi ndototora ate zvangu ndotoenda orarawo nawo kwazemhuri yeZimbabwe ini ndonzi Catherine Kanunga nyaya iripo ndeyekuti pakatongwa nyaya iyi chinzi wakahwisa munhu kudidi abhangarwa naAlbert Nyatsanga ini ndanga ndiri kunokumba tazoenda kuna mukaradzi musi wakazonzi vanhu vauya kotorwa kwaikutorwa na 3 o'clock nowanowa kwamaigara nowako ndobva wasvika saka pakataurwa nyaya yainzi wakawanikwa wakarara mutendi wachitsanangura sematsananguriro akaita asi pakuti patawa muromo wokunzi vakatanga kudanana 2017 ipapo ndopikisana nazvo kana wakatonga nyaya kwacho ndanga ndiriko amai Clever ndo wakataura kuti isisu nababa tariro awo iwo amai Clever nababa Clever wakatanga kushandidzana 2017 kusvikira nhasi ndo patikangojaira kugara tise tikadobati kudanana wanga wasingazvibvume awa amairopa wanga waripo pachamendira ndiri kutaura ndozvokunyepa here kuti wakati tikatanga kushandidzana kwete kudanana kana zvizvo kudanana hatina kuzvinzwa ipapo pakubuda kwaita mashoko iyoyo. Since manga muripo munokwanisa here kutitsanangurira kuti baba Tariro vachibvuma kuripa mhosva yavakabvuma yavakasainira pasi yanga iri mhosva yekuti chii? Inini pakatongwa nyaya iyi ikatongwa ka2 ndika muchidimba ndiko kwamaigara nowako ikatongwa na 3 kusvika kuma 77 ndopandikanzwawo inini paikazonzi roenda kwasabhuku ini hangu hanokwanisa kuenda nozoti yazoenda kwasabhuku nanda kutoita zvangu basa saka kwana kurunzi wakasaina kuti wada kuzoripa handina kuzozvinzwa nokuti ndanga ndisisipo ndakuitawo basa rangu. Mhuri yeZimbabwe ini ndonzi Charlotte Mbavha inini ndakaona hangu nyaya pakati ndaida kungobvunza pandanzwa pechimina paye pekuti hanzi ava ndanate zvaraveda asi mashure momo hazvisi kubvumiwa kuti ava ndanate zvara handinoda kuti ni pajekeswe kuti ndanate zvaravedi here kana kuti havasi. Pamusoro ndadzoka zvekare mhuri yeZimbabwe ndati ava vabva kubukotaura pana vanhu vanoda kupindura nezvenyaya iyi ndosaka ndatora hanzvadzi yangu kuti iye panapa ndiwo mwana wavamai wanga vari panapa vachibvunza mubvunzo ava naisisi kumashure kwese kubva tichirarama inini nemi tinoitana chii nechii. Manga muri baba handiti pakazochinjwa ukama kusvika nhasi ndizokushedzai muye mumire panapa inini ndichikuonei ndinoti kudii manzvadzi yangu handiti mapindurika amai amaita baba pamusoro ipapo ndibva ndatsinhirawo ndonzi Clara Kanunga ava ndibaba wangu abva unotanda amai vangu ava ndiani wangu andisheti yelwa chidzoka paukama wewe wapo izvozvi ndakuti ndizoti ndiani vangu ngava ndipindurawo zvamai manje ava handimazvinzwa ava vakuti handiuzive ava vari kutonditi muzukuru asi ava munin'inwa ava vari kutoti mwanangu murume wangu ari kuombera gushu kune ava kuti makadii atezva ava munin'inwa ava saka chimina chachapa chamukutara chiri papi nokuti ava kana vachiramba kuti havazi mwana wavo inini ava vachibvuma kuti ndiri mwana wavo ava vanozonzi chimina sei nemuroro ava asabhuku ipapo motibatsira nokuti inyaya ikai ava neava mukoma neamai amwe chete baba mwe chete handisi ava vari kubvuma kuti inini ndiri mwana wavo ava vari kuramba kuti handisi mwana wavo saka ava vanozonzi chimina sei
neuyu nokuti ava kuramba kuti ungama ndozive. Pane pandoda kunzwisa zvakare vanzvadzi. Muri kutaura zviri kunakidza zviri kufadza. Asi ndoda kunzwisa kwamuri muri kuti imimi nekuda kwekuti ukama hwacho hwakachinjwa asi zvawanga uri zvanga zviri bho. Saka panhau iripo zuva ranhasi yekuti ava vakarara neava muri kuibvuma kuti hongu izvi zvakaitika asi hausiwo ukama huripo here? Ndandisipo zvangu ndakanzwa iri nyaya. Kana vakarara mutende ukama uhu uchirambwa neava vakanga vari amai guru naamai nini. Muramu nemuramu. Kana zviri zvakarara vese mutende ava naamai Kirevha, baba aKirevha neuyu vanetana mukoma nemunin'ina. Kana ava chihuramba kuti hausi. Asi kana uchinzi ndiwo vakanga vari atezva nemuroro. Asi ava kana uchikwanisa kuhuramba kuti hausi ava mwese achikubvuma chimina chacho chinoda kutoti chitogadziswa tizive. Nekuti ava vachiri kunditi muzukuru mwana womwana, asi ava vari kunditi mwana womukoma wangu. Ava vanhu ava mukoma nemunin'ina, ini ndiri mwana wavo, asi ava vachiri kunditi muzukuru. Mari mwezuro chaiye vakatonditi muzukuru. Saka nyaya yekuti chimina iyi haigadzirisike panapa iyi ngaidzokere kwaikatangira kwayo kwanopasanwa ukama uhu kuti ujeke noti isu tiri vana takagoberekwa. Ava ndaivati asekuru. Avanga vari asekuru vangu ava, anga vari asekuru vangu ava. Saka for the meantime zvakunzi isusu vaana baba bati vamwana baba vasho kuramba kuti hatizana baba wenyu. Toti ava baba ava asekuru asi vanhu havari vamwe chete vekusiyirana. Umonzi sekuru umonzi baba. Apa murume wangu iniona ava ogara pasi kuti makadii atezva. Murume wangu osangani ava kuti makadii asekuru nokuti ava vari kuramba kuti hatiuzivi. Saka ukama hwechimina kawo hautongwe pano neishichi ngauende kwaukatangira ndokuti ava zobhadhira chimina kana pachinge pajeka. Kana pasina kutojeka saizvozvo vakanga vari amai guru amai nini. Muramu nemuramu varara mutende imwe chete kana vachiunga kuna mukaradzi kana zvakaminya pasina tende. Bati kana zvazodzoka kunzi chimina baba vangu vane mvumo yekubhadhara nokuti vakarara nemuroora. Bati kana ukama uhu usina kujeka uhu hapana chimina. Ndapedza handini kana kanunga. Panyaya iri pano pakutadza kwevana zvose zviri kutaurwa zvanga vachitaura izvi manyepo. Nyaya yokama takagadzirisa takapedza. Nyaya yokama takadzosera kwakare kare kuno kwemhondoro. Tadzoka kuno emhondoro takagadzirisa ukama takapedza. Nofunga mumwe wacho wamambobvunza anonzi Sheureti Sheu Gapita mukadzi anga achitaura apa. Pakabvunza zvikachinzi munoitana ukama pakita sei. Tikati Sheu akapinda mumba masekuru anobviswa chimina zvichireva kuti takagadzira ukama kuti tikapedza. Ingadai Sheu akabvisa mombe chimina kwamambo inofanana naipapa. Inofanana papi? Zvese vana zvavari kunyepera kuda kuukama kwese uku hakuko. Ukama takatopedza takadzoseredza kwemhondoro. Izvi zvakaita ndezvatakapedza. Ava kupara kwavakaita mhosva ava vechipiri ava akatopinda achiziva kuti ndikupinda mumba momuroora. Baba wake mukomana chikomba ichi chikanana nouyo anovaroora wachoyo mukomana munin'ina. Saka ngaarege kunzvenga vachida kuhwanda neukama. Ukama takapedza. Ndini sabhuku wacho Chiroma Zimbabwe yese ichinzwa. Right. Ukama hwenyu hwakamira sei? Kubva kumashure kwese uku uyu murume chikomba chomuroora wangu baba wake ndikamuona anga ari mukoma wangu. Ndo zviripo. Saka muri kuti chii chenyu nhasi uno chikomba? Nhasi chikomba uyu akaona muroora wangu inini muroora kwaari. Kwandiri nini munin'ina. Ini pandinoziva ndipo kuti baba wake kumashure kwese mukoma ndopandikapedzisa kuziva kuti mukoma. Zvakazochinjwa kukama vandike ndisisiko zvangu uko ndakanda kabata kuti mukoma. Suri chigara ka fuka pandira kushanda kazhinji kacho iye hanzvadzi yangu iyi toenda naye kupi kubasa kuti nditesi andika pakubika hazvinzi banenge ndianobika anenge angobika ipa zero ndiangoshiya chi wana
zvokuzoti wazobikira inini wakizondita se wakizondipa ka ipapo zvangu ipapo ka pauti netse kuti ndivere se ndivapindure ngwapindura bwezi kuti ndiwaibika bwezi kashinja shoka ausura itobika ositendiri kubasa kupi patishandira uko andika katikambedza kuti no imeona mashandiro atikira ndika kuti munga muchinyunyuta imbochinja nayi andika inimboshanda nehanzvadzi yangu one side iyo shanda mudzimai yako chi one side mashoka etaurwa ipapo ka mashoka etaurwa ipapo ka eita se aibva atoti anoshandira ikoko ndimunoshandira muri tukupi ikoko anditi ndiwo mashoka eta se yaitaurwa tomoti ano problem ngatite se ngatishande munosvika se munosvikanaka. Ini toda kubvunza zvangu kuna mukoma wangu iyo atezera munhu wakamira pawo kuti inini kuti mukobvu wangu inazosumuka achitiza achienda pavakaenda inini chandaida kuziva ndechokuti pavakasara vakashanda mari yokuti inini madzimai anga azokwanisa kuwana simba rokusvika vachinzwa nyaya ikafanana naiyoyi vasina kumira nyaya ichitanga kupera ichitaurika kusvika dzamara vazokwira bhazi vachinditiza nopapa nousiku nomasikati vachindikuwadza inini wasiya wapisa futi hembe dzangu asi ndoda kuziva kuti mari yacho nokuti inini mari yacho ndandatumira awa mari pamwe chete nomadzimai yangu tichiri kuwirirana pasina zvese zvati zvaitika izvi bva ndawatumira mari $40 ndikati $40 ine motisitsira kupi kumba mushure mangu wasina kusvitsa mari kumba wobva wabva wadzokera kuna mukaradzi saka nhasi uno madzimai angu yasvika kuita nyaya idzi ndikazoona nemadzimai akupinda murodhi achiti akaenda kumozambiki wangu achimboenda nomari ipi iyo pa $40 achienda alisana naenda kuitora kwava noti mari tikawapatirwa ngani 333 iwo madzimai yangu tichitenda moti tichiisirawo kumba saka ndopa ndomubvunzo nawo zvangu mari yako yakatora mari yako wakayakotora ko pavakakupai mari isu tichiwirana kuti tichaya kuzotora mari iyoyo mama udzana kuti muwape mari iyoyo mukangoti mari enda ina ikumba zasara mari kuno andike pavakauya vakachitora mari yavo vachitipa zvinhu zvida mapota nge ari kupi yari uko achita ndiani mapota enyu aya andika ndiyatora mari ndibvatora mari yavo andika ndibvanaenda kupi kumba koorati imimi pamaiziva kuti pane nyaya ikaitika kubva uku mamunomvumo here kuwapa mari muchiziva kuti pane nyaya ikaitika kuna mukaradzi just because pakazotera munin'ina wangu uku kwavo maitoziva kuti pane nyaya iriko maizowapire sei mari iyoyo vari vega ipapo ndikauti ndiwandipa mari vanhu kwadzorera chi mari yavo ndozvandingangoita chitiniva ayo vanhu vapa mari yani yavo ndikata mauya mari yenyu iyi ndobvoenda kumba hazvina kutangira bapano zvinhu zvinovhira zvikatobvira kuno kumusha chidanana vhireji rinoranetsa rino mahure rinokonza rume wewanhu netoti rume twachadza kudzika mao tiri munhu mahure tanetawo nazvo ndikatendisawo mombe nokuda kuvarume wamahure varume vari muno nevakadzi vari muno muno mahure tikutohwadziwa izvozvo mamwe ndeapa yarimo muno muvhirejimo muno yarimo kana wangu wamurume tori hurewo aripo pano ngauye murume wacho mirai padivi penyu tida kumuona ari padivi ari kudzoma usabhuku asi zvikuramba zvichienderera tori mahure ngauye murume wenyu tidzwe ari padhuze ndiri kutohwadziwa unochiitikwa chiri kuitika ichochi ndiri kudzimbiwa kuhwadziwa saka senhau iyi ndezvipi zvamuda kutaura pamusoro pano inini dai kunzi mambo wacho pakutonga dai achibhadharisawo mahure yacho yayo yari kuhuriwa yacho ngabhadharisewo iwo murume wacho achibhadharawo mahure yacho achibhadharawo ko mukazonzwa murume wenyu akunzi ngaabvise mombe ichinoripa munonzwa sei imi akatobvisa opane yakatoitika akatobvisa ndosaka ndiri kuhwadziwa hongu muri yezimbabwe muri kuzvinzwa nyaya iyaya yatsvuka ropa hanzizvo pane yakatoitikawo isusu munotiziva wani kuti patinobva kumba tichiti kuna mabhoi bhai tinotosiya matauro ari manyoro kunoita makuwa ndo basa racho ratina tiri kukumbira baba muchiuyawo zvakare baba ndimi muna adzimai vabva hanzi muri hure ichokwadi here kwete handizi hure sei muchiramba ndinongoramba chitoti handizi hure hanzi makaripiswa manje omwe ndakaripa chii chakaitika kuti muzoripisa ndingati pakuita kukaita nyaya yangu inini kusvika ndazoripaka ndezvokuti inini yanga iri suspect yokunzi ndaidana nemunhu
mushure monge pane zvimwe zvakanga zvaitika zvazvo, asi zvinhu zvakanga zvisiri saizvozvo. Ndobva ndasvika kunotongwa, ndofunga ndakaenda kudare kanokwana ka4, kumasabhuku ndakaenda ka2, kwamambo ndakaenda ka2, kusvika kwamambo wakazomanikidza kuti bhadhara chete, asi ini ndichiramba, nyangwe yena mukadzi wacho achiramba. Akasvika pakuwati alright, pama kuti imi muya bhadhare mombe, aidanana nani uye waakarara naye ndiani. Wakwamambo akamanikidza chete kuti iwe bhadhara chete, isusu taongorora une mhosva. Ndauya kunokumba ndaitsanangura nyaya iyoyo, madzimai angu ndakati aiwa bhadharai chete mizvipere, asi ndikanga ndisingade kutobhadhara zvinhu izvozvo. Ndakasvika pakuzomanikidzwa kuti nditese ndibhadhare. Munokwanisa here kutitsanangurira kuti chii chachamboitika nemukadzi uyu kuti pazobuda runyere kupe rokuti munodanana? Ndokwanisa zvangu kutsanangura. Nhau iripo ndeyokuti nemudzimai uyu wacho wandikazinge ndakuti ndodanana naye ka, ndakakonza munin'ina wake. Munin'ina wake kuti pandakamukonza ka, uyu murume uyu womukadzi uyu wandakakonzera munin'ina, ndakatomuudza ndikuda munin'ina wako, muramu wako. Iye akati aiwa enda wega. Ndobva ndazofona. Saka pandakafona panhamba dzemurume wacho ka, zvikachinzi varara. Ndikati saka akadaira mudzimai wake, zvikanzi varara. Ndikati kana varara already, ko amainini varipo here? Zvikanzi varipo, taurai navo. Ndobva ndataura, ndobva ndakonza mukadzi wewe. Zvikanzi handikuzivei ini, handikuzivei. Saka zvikanzi nai misisi ndiani, pachiri pafoni ndichitozvinzwa. Zvikanzi ndemumwe ndichazokuratidza. Saka pasati papera mazuva anoita 2, ndofunga vakanitanga kunetsana ukupi kumba kwacho nemurume wakewo. Saka ndopandikaisirwa message kuti amainini varoda jaketi, varoda kumukira kumhiri, akugonere kuti vaperekedze. Ndikati no, ini mangwana ndiri basa. Ndobva ndaendesa jaketi riye, pandikaenda unoriviga ubva watora jaketi riye. Saka watora jaketi riye, akapfeka manje jaketi muridzi mukadzi wewe, murume wewe wandakaudza kuti ndikuda muramu wako. Saka apfeka jaketi riye, kuzobva ipapo manje vakazoita zvokutiza pamba pacho. Saka uyu atera manje madzimai ake, akasvika unowana akapfeka jaketi rangu riye. Ndopakatangira nyaya yakunzi ndodana nemukadzi wake papa. Imimi pamaikonza mamusiri kukonza mukadzi wemunhu? Aiwa, ndikandisiri kukonza mukadzi wemunhu. Ndio nhau inotaurika mhuri yeZimbabwe. Zvinotoda dai tanga tine zuva rese ka tanyatsogara pasi tombonzwa kuti chii chiri kunetsa mudzimba, zviri kumbofamba sei, zviri kubva kupi zvichienda kupi. Tinotenda mukoma nemashoko enyu. Tiri kuendera mberi tichitaura nevavakidzani chinzwawo zvavanofunga pamusoro penhau yaitika munzvimbo mavo. Iona here Drewmas media ine dzidziso murondore upenyu. Mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murondore upenyu. Ndicho chirongwa chatakupai kamhuri yeZimbabwe muzuva ranhasi. Mazvinzwa hanzi musha washata, musha wazara Pfambi, wangu murume anotorawo magemu iwayo. Zvakaoma. Zvimwe zvinhu zvacho kana tichizvitaura ungati je, ngatitorei rukukwe titi che, titange kakwanzwa. Nyaya dzinozipa, nyaya dzinofadza, zvimwe zvinonzi nevanhu izvi hazviko. Rangu zita sekutaura kwandamboita ndinonzi Andrew neshamba. Ngatisanganeka mune zvimwe zvirongwa. Kwamurehwaka musati kanganwe, tiri kuuya ikoko kune zvanzi zviri kuitika. Murehwa munogara makadziburawo zvakare. Tiri kuuya ikoko zuva ramangwana tichaswera tiri kwamurehwa. Mhuri yeZimbabwe tarisirai zvikukutu zvichabva panzvimbo yemurehwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.
Ah!